Ya chikomana tauya manje chitaura nyaya yako. Waenda achiti maita basa zvomaenda anjikumbira kuti kana mukakwanisa kutaura nehama dzangu. Bozina asipindinzi savarungoti ha ndiri kupenga kwakara kupita zvimbanje. Oh inyaya yei chaiyo chaiyo da kutaura nehama dzako. Ndikakwanisa kutaura. Ah taura sununguka. Waenda achiti vandipe mari yangu 300 US. Mari yako wakawakweretesa na kune something chawakawapa. Ye tombstone. Tombstone? Eh. Kuita sei naro tombstone? Ana achiti nevandipe mari yangu ye tombstone ndidye zvangu paguva pangu anosisa kana chirata. Wakutaura tombstone rakwe wewe? Eh, vanosisa chirata kana kadombo. Wakatotengerwa tombstone uri mupenyu? Ndikuti mari yacho vandipa nguva ndidye inini. Kana ndafa vanosisa chirata. Mari yeiko? Iwo wakambopiwa mari ye tombstone uri mupenyu here? Ndikuti aya handina nasendi izvozvi sekuru. Aiwa akakuzorichaisirwa tombstone ndiani? Inga anasekuru kuzvivana akaisirwa ngwana. Ika akaisirwa nevana vavo. Uye une vana here? Usati kana here? Haugona unozvishandira ko wakaremara? Saka wakuda kudya mari yetombstone uri mupenyu sei? Tanga wafa uzoisirwa tombstone. Wazvinzwa? Kutongoda kungodya zvakapfawapfawa. Hapana zvavo kumbotsamwisa kumesa apo. Ndatokuudza chokwadi hapana mari yetombstone uri kupiwa. Anzo, chirekera zvikasvigunwa.